Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Mangwanani akanaka kwamuri mese kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tinodai kusangana nhasi muzuva idzva, zuva ratawanirwa nyasha naMwari, zuva ratawanirwa nyasha naMwari. Nyasha dzinoda kutendwa mangwanani anhasi. Musoro wedu wenyaya nebhuku redu tichaverenga bhuku rinonzi Numbers chapter 13. Tichaverenga vhesi 1, toverenga vhesi 2, tonozoverenga vhesi 30. Pane musoro wenyaya unoti iwo vasori vanotumwa kunoona nyika yeKenani. Vhesi 1 inoti Jehovha akati kuna Mozisi. Vhesi 2 yoti iyo tuma vamwe varume kuti vandosora nyika yeKenani yandiri kupa kuvaIsraeri. Tuma mutungamiri mumwe kubva kurudzi rumwe norumwe rwamadzitateguru avo. Vhesi 30 inoti iyo ipapo Kerebhu akanyaradza vanhu pamberi paMozisi akati, tinofanirwa kukwidza tindotora nyika nokuti zvirokwazvo tinogona kuitora. Mwari akomberere kuverengwa kweshoko rake mangwanani anhasi. Tatora bhuku rinonzi Numbers chapter 13 kana kuti nomuchishona Numeri. Takatarisana nezvatakatarisana nazvo. Regai nditange ndapa kanhoroondo zvishoma. Vana vevaIsraeri vachienda kunyika yeKenani vachibva kuIjipita vakatungamirirwa nemurume ainzi Mozisi. Vakuda kundosvika. Munguva iyi ndine shuwa yekuti vakanga vatoyambuka gungwa dzvuku. So Mozisi anopiwa an instruction naMwari. Vanga vasisiri kure chaizvo kuti vachisvika. Anopiwa an instruction naMwari yekuti atume vasori. Mazuva ano ndinoona vanhu vazhinji vanoshamisika chaizvo nevanhu vanonzi vasori kana kuti hameno. Kunyika yedu yeZimbabwe vanonzi maCIO, nana America uko vanonzi ana CIA, kune KG Munengi, hameno kunana Russia, mazita anosiyana siyana. Asi varume ava basa ravo harisi basa rokuuraya vanhu, asi basa ravo nderekutsvaka information inobatsira pakurwanwa kweorganization kana kurwanwa kwenyika. So Mozisi aupiwa instruction iyoyi naMwari. Toda kuti muone kuti vanhu ava basa ravo rakagara ririko kubva muBhaibheri chaimo, basa ravo ririko. Saka anonzi sarudza murume mumwe chete kubva kurudzi rumwe nerumwe. Kunyika yeIsraeri kwanga kuine marudzi vanokwana kuita 12, 12. So pane vamwe varume vakaenda murume ainzi Caleb nemurume ainzi Joshua. Saka vaenda kuya. Varume ava vanonoita nguva inoita iyo mazuva 40, 40 days variko. Nokuti kana uchisora unofana kunopinda usingaoni kunzi wapinda. Ende ndozvawafambira kuenda kunoita. Vakaenda vakanosora, vakanoita sei, vakanoona ivhu ririko, vakanoona mafurutsi ariko, vachinoona nevanhu vanogarako, nyika yavakanga vanzi naMwari maifana kuti muzonotora. So vanopera 40 days, varume ava vanodzoka. Vadzoka vanosvika voudza Mozisi kuti tadzoka naAroni nokuti ndo vaitungamirira vanhu. So vana Mozisi vanozounganidza vanhu vounganidzwa kuitira kuti varume ava vakwanise kupa maripotsi avo. Saka pavhesi 30 pandaverenga kubva kunana vhesi 27, 28, 29 apo panotanga kusimuka vamwe 10 avo votanga kupa maripotsi avo. Takafamba zvakanaka chaizvo, asi kwatakaenda uku takanoona zvakadai, nyika inoyerera huchi nemukaka. Vakanouya vamwe vacho vakatonouya nemafurutsi aiwanikwa kunyika yeKenani. Vakati munoona mafurutsi ari kwayo. Asi pane zvinhu zvatakaona zvakativhundutsa ikoko. Vanhu vari ikoko vatakaona mazirume ano haite.
apa ripoti yavari kupai, remember vari kupa vana ningi vanhu vaunganidzirwa naMozisi kuti vataure. Saka zvinhu mashoko avakatanga kutaura ipapa akatanga kuvhundutsa vanhu, nokuti vakatanga kuudzwa kunzi kune mazirume anotyisa anodai. Now pavhesi 30 ndo patinoona mumwe wevarume akanga ari musore pavarume 12 vakaenda kunyika yeKenani, ainzi Caleb. Ndiye anozosimuka. Ndo patinoverenga pachinzi ipapo Caleb akanyaradza vanhu pamberi paMozisi akati, tinofanira kukwidza tindotora nyika nokuti zvirokwazvo tinogona kuitora. So Caleb akazosimuka akutaura mashoko aya mushure mokunge aona vamwe vake 10 vataura mashoko aityisa vanhu, mashoko aivhundutsa vanhu, mashoko akaisa hana dzevanhu kutya kwakaipa. Mangwanani ano mashoko angu akatarisana nenguva yatakatarisana nayo senyika yeZimbabwe. Nyika yeZimbabwe inyika ine uchi nemukaka, asi uchi nemukaka hazvina kana pazviri kuonekwa. Uchi nemukaka zviri munyika yeZimbabwe hazvinhu zviri kudyiwa nevamwe vanhu. Kuya kwakanga kwaendwa nevarume ava kwavakaenda kunosora. Nyika yeZimbabwe inyika ine zvicherwa, kwete chimwe chete sezvakaita sana Botswana kune madiamonds. Nyika yeZimbabwe inyika ine zvicherwa zvinonzi zvinodarika 68. Nyika yeZimbabwe inyika ine ivhu rakanaka, inyika ine vanhu vakafunda, inyika ine mateknizheni, inyika ine mapurisa anoziva zvaanoita, inyika ine mauto anoziva zvaanoita, asi vese vakuita kunge sekunonzi havazivi zvaanoita. Nyika yeZimbabwe inyika ine vanhu vanoshanda, very hardworking people, asi zvese zvaakuita kunge sekunonzi vanhu ivava havaisina basa. So mangwanani ano shoko riri kuuya kwamuri imi baba Geza, Blessed Runesu Geza, sakomanda akafanana naMozisi. Mangwanani ano shoko riri kuuya kwamuri imi comrade Nyoka yemabhunu, sakomanda ari kukomanda in terms of nyaya dzemedia, kuudza vanhu zvese zviri kuitika, kuti tumai vasori vanoenda kunoona, vanorepresenta rudzi rumwe nerumwe. Kana tichitaura kuti rudzi, hatisi kutaura kuti Mashona, hatisi kutaura kuti Mandevere, Mavhenda kana kuti chii. Tiri kutaura kuti baba Geza, mune heri vanhu vamasarudza, vanobva kumaticha, vanobva kumanesi, vanomiririra varimi, vanomiririra mavhenda, vanomiririra mauto, vanomiririra mapurisa, vanomiririra vasori, vanomiririra business community, vanomiririra maMPs, vanomiririra maCouncillors, vanomiririra maSenators. Vanhu vamunoti mukatuma, tumai vanhu vanoenda kunotsvaga information, real information iri on the ground. Paground pakamira sei nenyaya yokuenda kunopinda munyika yeKenani musi wa31. Paground pakamira sei nenyaya yokuenda kunotora nyika yedu. Hatidi vanhu vanoita sevasori vaya 10 vanouya vachitaurira vanhu zvinhu zvinotyisa. Tinoda vanhu vanana Caleb, tinoda vanhu vanana Joshua, tinoda vanhu vanana Caleb, tinoda vanhu vanana Joshua vanotaurira vanhu zvinopa information inopa vanhu ushingi, information inoita kuti vanhu vanzwe kushinga, information inoita kuti vanhu vade kunotora nyika yavo, information inoita kuti vanhu vazive kuti nyika yatiri kuenda kwairi inyika inoyerera uchi nemukaka, inyika inoyerera uchi nemukaka, inyika ine madiamonds, inyika ine goridhe. Vana veZimbabwe, nyika yenyu yamuri kunzi naMwari munzi muende kunopinda,
inyika ine zvese, inyika ine goridhe, inyika ine varayiridzi vakadzidza, inyika ine vakoti vanoziva basa ravo, asi vari kuita kunge sekunonzi havazivi. Nekuti vakoti havasi kushanda basa ravari kufanira kunge vachishanda, varayiridzi havari kushanda basa ravari kufanira kunge vachishanda, mapurisa havasi kushanda basa ravari kufanira kunge vachishanda, masoja havasi kushanda basa ravari kufanira kunge vachishanda, Zimbabwe Prison Services haisi kushanda basa yayari kufanira kunge ichishanda, nekuti zvinhu izvi zviri mumaoko mevakapamba. Saka vana veZimbabwe, mashoko angu kwamuri mangwanani ano, musapanana mashoko asiri ekurudziro, mashoko ekutyisa vanhu. Ningi zvamuri kuda kuita zvinourayisa, zvamuri kuda kuita zvazviite, zvamuri kuita zvinoda kuendesa kujeri. Risiri jeri nderipi? Zvino muri kupika majeri muri mukati medzimba dzenyu, muri kupika jeri rokushaya upfu, muri kupika jeri rokushaya school fees, muri kupika jeri rokushaya mishonga, muri kupika jeri rokudya nemutuvi vamwe vanhu vachidya rivha yenyika, muri kupika jeri rokutambudzika. Mapurisa ezvino munobhadhariswa mari yekuti muende munotenga uniform yenyu yekupfeka, hamusi kuona kuti muri kupika jeri. Masoja muri kudya nemakabheji mukati memakembi. Shingai muende munotora nyika yenyu yeZimbabwe inoyerera huchi nemukaka. Vatungamiriri vemapato, tinoda vanhu vanotaura neushingi. Business community, simukai mutaure neushingi. Tarisai muone hapana mari iri kutenderera nokuti vanhu vari mukati mekutambudzika. Varimi, zvipfuwo zvenyu zvaparara, simukai mutaure nenzwi rimwe chete. Tinoda usori hunotaura, hunopa vanhu ushingi. Vatungamiriri vari munzvimbo dzakasiyana siyana, tinoda vanhu vanopa vanhu neushingi. Matumwa naBaba Geza, matumwa naComrade Nyoka Yemabhunu, uyai mupe maripots anopa vanhu ushingi, kwete kuodza mwoyo yevanhu, kwete kusvibisa mwoyo yevanhu, kwete kuda kudzorera vanhu kumashure, kwete kuda kudzorera vanhu kunyika yeIjipita. Vana veZimbabwe, mangwanani ano, uyai tirambe takatarisa kwatakatarisa. Vana veZimbabwe, mangwanani ano, uyai tirambe takatarisa kunyika yeKenani, nyika inoyerera huchi nemukaka. Tasarirwa nemazuva mashoma kuti tiende tinotora nyika yedu. Mangwanani ano ndoda kukutendai neshoko ratapiwa naMwari. Mangwanani ano ndoda kukutendai neshoko rataverenga kubhuku yaNumbers. Regai ndipedzise nekunamata. Mangwanani ano, kwese kwatiri, munhu pauri ipapo, tenda mukati memwoyo wako, ita Mwari ndipei ushingi. Baba, tinokutendai. Mwari wamasimba ose, tinokutendai. Mwari wakayambutsa vana vevaIsraeri kubva kunyika yeIjipita kuvaendesa kunyika yeKenani. Tauya pamberi penyu Baba mangwanani ano nezita raJesu. Baba, tauya pamberi penyu Mwari wangu mangwanani ano nezita raJesu. Tasarirwa nemazuva mashoma kusvika musi wa31 kuti tichienda tinoyambuka munyika yamakatuma vasori iyi. Baba Mwari wangu, tanamata mangwanani ano munzira dzese dzakasiyana siyana dzatinoshandisa kufambisa mashoko. Ngakurege kuva nevanhu vanopa mweya wokuti tidzokere kunyika yeIjipita zvakare. Baba, tatambura, Baba, taneta, hatichadi nekudzokera zvekunyika yeIjipita. Mwari wangu, ipai, femerai mweya wenyu. Mwari wangu, tinoda vanhu vane mweya wana Caleb, tinoda vanhu vane mweya wana Joshua. Hatidi vanhu vane mweya unenge wevasori 10 vaya vakauya vachida kutaura zvinhu zvakachemedza vanhu venyu vakanga vaunganidzwa naMozisi. Mwari wangu, Mozisi ari kutitungamirira. Vana Baba Geza, vapei ushingi, vapei ushingi, vapei ushingi nezita raJesu. Baba, takunamatai mangwanani ano, tinotenda Mwari, nezita raJesu takunamatai. Amen.